Wayo, auya mukomana murefu. Ukaona isusu tauya nenyaya. Ukaona tauya nenyaya. Nyaya iyoyo inokusiya wakueredza musodzi. Senyaya tinayo pano nhasi padare pasekuru Musundagore. Tine vasharuka wamuri kuona vakagara vakadaiso ava. Pane nyaya dziripo. Tine madhara mairi atiri kuona vana sekuru ari kunzi vakambofamba kunotsvaga mavave vakabatiswa mushonga, asi zviri kunzi mushonga iya yakavapandukira, zvakazoita kuti izosanduka kuita nyoka yanga yava kuwadya maziso. Ndangutaura muchidimbu kuti zvimwe ungaita chido chekuramba ukatarisa pavidhio. Ndisingakanganwe ndine mwana wamai asawira wangobva kumusha chaiko. Kwamurehwa kumakomoyo Soko Stina kana kuti Soko Mukanya, chingamuzane wari. Alright, makadi mure Zimbabwe. Sita rangu ndichitwa Soko Stina, vamwenyu makundiziva. Saka pano ndofunga mangonzo kuti pane nyaya inonakidza. Iyo nyaya yeuromboka, ende nyaya yeuromboka taps yakaoma. Ndiyo nyaya tinayo pano. Pari kunzi pano vakomana vaviri vakafurirana paukama vakati shamwari, iwozvo titambe chingonoshanda ka zviri kunetsa taps. Rega tizvitsvagire. But tiri kuona manje pakanofira dhiri ravo vakomanawo. Vakazonobata panopisa. Saka nhasi ndo nyaya tinayo mure Zimbabwe. Regai tipinde, munongoziva kuti mukaona ini Soko Stina ndasvika zvenyaya ndo zvangu. Regai tipinde munyaya, tiri pano padare pasekuru kana kuti tateguru Musundagore. Saka regai tipinde munyaya tinzwe zviri kuti vakomanawo pavainotsvaga nyaya yeuromboka yazovasvitsa pano zvaimbo afamba sei. Saka mure Zimbabwe musasimuke, regai tinzwe nyaya. Makadi muripoka. Alright, regai tipinde munyaya nhasi. Pane nyaya yekunzi pane vakomana vaviri vachifamba vachitsvaga kuti vawane mari, asi hazvina kuzopera zvakanaka. Regai titange tichinzwa kuti takambokutangai kukunzai kuti muye nhasi tiri kutaura nemi muri padare rasekuru Musundagore. Chii chakakusvitsai pano? Handizive, ndiri kutaura nemi, ndimi vakomana. Chaita kuti fiki bana apa isusu. Takafamba makawanda mainzi munobatsirwa munobatsirwa but vakatadza. Vakakundikana. Saka mudza kuwirirana nevanhu vakati endai kusundadai. Nyaya inoperera ikoko. Ndosaka matotaura. Alright, avana kunyatsokutseketedza semubvunzo maita. Pamwe vanoda mazwi echirume. Baba pabvunzwa kuti dambudziko kumashure ranga riri rechii kubva muzichitanga sekumbotaura kwataita chitangisa vhidhio rino. Veruzhinji vanenge vamirira kunzwa divi renyu nekuti ndimi mune nyaya hombe yatavinga pano isusu vakomana vemedia. Saka kubva pekutanga pakatangira nyaya yanga iri nyaya yechii zvazoita kuti muzosvika pano pasekuru Musundagore? Nyaya guru yatavinga panapa ndini ndakashereketa. Alright, asumudza muzoro wako one pane vada kutoona chiso chenyu pakuromba kwandakaita. Ndasaza kuti ndichasvika pakudaro. Ati tausvika panguva yekuti ziso rangu rakabva ranangwa nenyoka chibva yafa izvi. Munina wangu isati adai ndakati munina uri kutambudzika handei. Pandakaenda kuMozambique mupana wangu achibva arombawo zvakare. Saka dambudziko riripo nhasi vakutinetsa, upfumi hwese hwakazoparara maziso edu tatone 1-1. Saka apa takanzi ziso rimwe maziso asara 1 rinogona kusaona zvachose. Samukwirana nevanhu vatitumira kuno vatiudza kuti ndokuno togona kubatsirwa padambudziko redu. Tosayamba tauya kuno. Pane nyaya. Ndanzwa kuti hanzi muri iyi vakaradza kuti vanga vachifamba taps. Tirakunzwa kuti vakambofamba vacho ngavazvibvumeka hama dzacho kana dziripo kuti vaifamba vachifamba sei vakomana vanga vasingabatwa. Hatizive kuti anogona kutudza ndeupa. Sisi kufamba takafamba. Ndizvo. Takafamba. Tafamba navo vakomana avo. Takutova vakomana nenhau yekubata kwavo. Ndizvo. Tafamba navo vanga vasingabatwa. Takapinda ndofunga mumapako. Tikaenda kungotsvuku, tikaenda kuno vati vanonzana mazvikokota vemaprofita. Tikaenda kune dzimwe ng'anga dzatisingakwanisi kudzitaura, asi vanga vasingabatwa vakomana.
tanga singazive kuti ndo mabatira vakaita isengona mhuri ichipera ini ndatsara ndiri ndega musikana naivavo baba vedu vakafa vakatora matomu makatora matomu muchiti ndima baba vedu munotida kutichengeta asi tanga tisingazive kuti pakutora matomu muchiti ndoda kuchengeta makuda kutotipedza mukutipedza muchiziva kuti mune zvamakabata nguva yese ipaipera vanhu maidi kutaura kuti ndozvamakabata nguva yese kubata kwatakaita uko tasisazive kuti tichasvika pakupedza mhuri. Alright, mirai ndimboku musanetsane musarwe. Hatidi vanorwa. Regai nditese ndikudzosai kumashure zvishoma. Vambotaura vekutanga. Tichizoenda pane vepiri. Nokuti vepiri varimo munyaya yatikwajamba. Ndikuda kutovanzwa. Vekutanga mamboti mimi makananzwa nenyoka rimwe ziso. Nyoka iyi amunhu anyatsokupasanura kuti yava yeurombwa here kana kuti yekugame park here. Izi nyoka dzakadzawanda kamazuva yakakunanzvai palive here kana kuti kuhope, uye ziso rakananzwa rikavhara kana kuti rakadyiwa. Nyatsai kupasanura tinzi kuti chii chakaitika ipapa. Kuromba kwatakaita hatina kutsanangura chokwadi. Kunzwa kana munhu chiromba avakudze chokwadi. Alright. Unozongoda zvakunetsa ndopatakafamba mataifamba tatine kanhu katakanze katinyatinya mupaunina wako utinyatinya hapana chinomboonekwa. Dambudziko manje riri pano nderiri n'anga iya yakafa saka maotauya kuno kutibatsirwe kuno chokwadi tikuda kubatsirwa sikuru nekuti inini mukoma ndakapinda zvinhu zvakaita izvi handina kuita zvichida kutaura chokwadi pamberi pehama dzangu. Handina kuita zvinhu zvindichida asi kuti ndaimbokumbirawo mukoma wangu, mukoma ndipewo mari ndiite zvandinoda kuita, mukoma ndekuti ayo inini ndaneta nekukumbirwa naimwe mari ndikwandiroita se kwandakaenda ndobva ndavaperekedza mukoma navo ndangupiwawo zvandakapiwa ndina mukoma wangu. Asi ndanga ndisingazive kuti zvichasvitsa pakupedza mhuri nemautauriro anoita mhuri dzedu, nekuti mhuri dzaiuya dzichitaura mukoma endei kwakati pane zviri kuitika tanzi tiuye nemi. Tichifamba takaenda kumapostori, tikaenda kune vanotawo nezvematare, tikafamba makawanda tichingotorwa nehama asi tichienda navo ikoko. Asi tanga tisinganzwe zvinhu zvakaita sezvipi sezvavari kutaura hama dzedu kuti ndimi muri kutipedza. Isiso hatinambobvira taziva kuti ndo zviri kuitika, nekuti ndaitodawo kuti ndibatsirane nehama dzangu dzichengetike, ndikwanise kuchengetawo hama dzangu dzanandinadzo semunhu nanga ndisingaiti mabasa mukoma asisina. Ndoitowanikwa ndichitobatsirana nehama dzangu mazuva ese. Saka ndizive kuti ndizvo zvingave zvichikonzera nekuti ndakutaura namukoma ndikunzwa ziso rangu rimwe ndikunzwa ndichingovaviwa kwandiri kuitwa neziso. Handisi kukunzwisisa nekuti mazuva ese ndiri kurota nyoka ichoya ichindinanzva rimwe ziso rangu, nekuti hapana zuva riri kupfuura raMwari ndisingakunzwa kunanzwa ziso. Saka ndati mukoma toita sei kuti tione kuti ndarapwa maziso aya. Mukoma ndosaka vati endei kupi, tiende kuno ndokutaura nevehukama kuti tisvike kupi. Ndosaka mationa tasvika papi pano kutoda kutoti ndibatsirwewo nemukoma nehama dzangu, nekuti handichakwanisa kuwirirana nehama dzangu. nhasi maakutya ndamaziso korufuru vanhu vaipera. Alright, wasei vatauri. Nepandakaenda nasi kuna mukoma handina kuenda ndine chinangwa chekuti pari kuparadzwa munhu, ende hatinambotaurirwa zvekuparadza munhu, ende ivo mukoma chaivo havana mbonditaurira nyaya iwe. Mukoma vakangonditaurira kuti iwe uchange wani zvinhu zvakaitawo sezvandinazvo izvi, nokuti kuti unongoramba uchingondikumbira pese pese. Handina kuuya ndine chinangwa chekuti ndiite kuti ndiparadze munhu, asi kuti ndine chinangwa chekuchengeta mhuri, sezvo takanzi tifanirwe kuona kuva tichionana pamusoro pezvenyu nevana vasara. Saka handina kumboitauri kunzwa here pane nyaya right. Nyaya ndaibata panapa, asi pandisina kunzwisisa nehama dzedu idzi pane pataurwa nyaya yekuti takanga taneta nekufamba natete zvikanzi namukoma vacho ava ina ndine kanhu kangu kandaidhanya kuti tisabatwe. Mazobatwa seiko pamusunda gore ne hamuna kuenda gore kanhu kacho takunzwisisa kanhu kacho kanoita kuti nhasi mabatwe imimi. Auya nako mukoma auya nako akantoni pasi karamba kufema kanofema
ukakabata kanotaka kufema asi apa pari zvinhu izvi paanditambidza kana kumbofema saka mota hauzurombwewo saka mota hauzurombwe here kana chibata urombo baba maibata kanhu kanofema mota hamuna kuromba ndosaka isusu vanasikana tisiri kuroorwa ndisiri kugara mumba izvo ndakadzoka kumurume ndaiti ndikaita mimba yobva ndonyoka saka ndonyoka yandairota kai taurai 1 tida kunzwa pakadzika penyaya nekuti tiri kuona kuti nhasi vabatwa basa pano uri kunzwa here taps pamusundagore pane nharo nekuti kana vakomana vanga vachiita zvo zvavo baba mukuru handiziva ndimi mukuru ka ndida kuti mite muchibvumira kuti hongu zviri kutaurwa ndizvo inini ndanga ndakaita kuti uyo asaroorwa hongu ndozvaitika but ndasingaziva kuti uromba ndaingoti musingazive mukabata kana kurarama nemari yacho yandinenge ndichiwana yandaiwana saka ndoanga mwana wenyu yaifema yewo maibata iyo mwana mukoma anogona kuva achiziva zvaaiziva nokuti mukoma ndiye aiziva nemunhu waakandindisa ndiye anoziva zvaaiziva asi kuti kwatiri haana kubvobvira ataura nezvemishonga pachafa munhu Richard usataura kuti hanzi mukoma ndiye aiziva iwewe wanga wanakirwa nemari wabva wapinda muna mukoma maita mabasa enyu nhasi uno maakutya maziso kuti akupera tisikazive kuti maakuti hanzi zvonichiendei manje maakunyatsoziva kuti maziso enyu akupera handiti wakuona kuti mukoma maamuri mese pamaititi muchitendera kuseri kwedzimota dzenyu mbishi mouya mondotenga mabhokisi anodhura kuti vamwe vanhu shovarari pavhu apa imimi muchiita mari dzakanaka zvichasvika pakuparadza mhuri mukoma ndiwo anotoziva kuti aifamba garaizvo aiwa musarowane hatidi vanhu vanoita zvekurwa regai ndidzokere kuna baba pane pamataura nyaya yenyoka asi I think nyaya yenyoka ndo nyaya irikutopisa iyo nyoka inotoda kumboinzwa kuti iri papi ndiri kuirota mazivese nyoka iri kuya kuhope kana kuti panyama kuhope handiti zvinotoiona rinotaka panyama kana dzimwe dzenguva ndogona kutoiona ndichitofamba kuti nyoka iyi inenge kutonditevera nyoka iri kutonditevera asi ziso rangu rinenge richivava rasara iro rinenge richindivava zvekuti netofunga kuti pandichamuka ndogona kumuka ndisina ziso ndisingazive kuti ndosaka ndaita kuti nditaurira mukoma kuti mukoma hendi ndinonzwa kuti ziso rangu iri chiri kunyanyoitika chii ivo vakati ravo uri zvakare rinonzwa pane chinhu chiri kupinda zviri kuitika mwara yacho inopisa alright chiregai tidai so sekuimbiswa kwazvaitwa kunzi vanoda mbodzokera mudare masekuru regai titi tichikuya nechipati 2 tongokondinya patasira chinzwa kuti zvazofanalizwa kuti vachaita sei asi ndine urombo rimwe zuva rakadyiwa hapasi pasina muri kunzwa here vana baba ndosaka tauya pa motochema naye musundagore totochema nasekuru kuti vabatsirewo nokuti zvinogona kungoita saizvozvo nokuti denda rimwe iri ndakatorota futi chinanzwa nenyoka saizvozvosaka ndikutoti ndibatsirewo nasekuru musundagore apa pamatombouya vana baba pamatombobvuma kuuya mamuchitosaiza kuti hatibate semazese mamuchirichii mukoma wanga watondisimbisa kuti hakuna zvakadaro hapana chatorwa namusundagore nhasi musundagore achitora taenda tingatoswera tarisai isisu wamakapedza ngatingobatsirwa makuchema maziso kwavanhu vakafa zvinoita pamauya pano ndopatsime chaipo ndopatsime peruponeso chiregai tidai so tichazongotangira hurukuro yedu kana mabva mudare tanzwa kuti maudzwa kuti kudii kana madzokera sekutaura kwamaita yadzokera pachi mudare ndo zvamuri kunzwa zviri kuno kuzimuri paki padare pasekuru musundagore chamakuru wangu vatinogara chikurukura kuti vezvemweya kana kuti vezvematare pane chavakudubura vana vari kunzi chikwambo hameno chinhu chinobatwa here kuti munhu avharwe asaone kuti pane zviri kuitika charamba kutaura saka vanzi vachisiya mudare macho tichada kuchiona nemaziso garai mungori padhuze pati 2
ndizwa nditi ndizvozvo mhuri yezimbabwe tinenge tichikunzirai pati 2 yenyaya. Chandafarira manje ndechekuti inini ndanzwa kuti wedu chamaku wangu, wedu mukomana, wedu chiremba wechivanhu azoibata, vakomana vangu vasingabatike. Ndakuda kutofunga kuti kuna madzibaba kwamunoenda uko muri kungodyirwa mari. Aiwa nokuti tatozwa kuti vakomana vangu vachipinda taps. Hanzi aiwa taipinda zveshuwa. Kana pano vakomana vatomboti tinomusaiza musundagore. Asi tatara kuti ndichamaku vangu venyaya dzechivanhu. Saka part 2 is coming. Tinokunzirai pano. Regai tidzokere mudare tinonzwa kuti zvichange zvichifamba sei nenhau. Asi ari kudzidza anodzidza wanzi panorangwa mwana wamambo iwe teerera. Watonzwa kuti nyaya dzeurombwa hadzina kunaka tapsika nokuti ndozadzosvika kuti mumwe acharorwe mumwe haacharore. Asi ndozviri kuitika tiri kuno kuzimuri padare rasekuru musunda gore. Kana unewo mibvunzo yaunenge unayo yakawanda tichakanangana nayeyo chamangwiza anopedza nyaya dzechivanhu. Kune vamwe vari kutosangana nedambudziko rimwe chetero retaps mumhuri dzavagere. Unenge usinganzwisise mafamba maneta hamusi kunzwisisa. Aiwa kuno ndokwadzinopedzwa. Namba ndidzo dziri paskrini. Unongobata kuti sekuru ini ndanetswawo handina chandinogonawo kuita asi ndikuduburirei nyaya dzangu ndinzwe kuti zviri kufamba sei. Until we meet next time chidzoka zvakare nepati 2 yevakomana vedu ava vakanoromba tinenge chikunzira. Thank you so much.